Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pano pandinokupai maupdates akasiyana-siyana zuva nezuva, nguva nenguva, patinenge tichimhanya tichiita tsvagirudzo dzezvinhu zviri kuitika munyika medu. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates andinokanda pano nguva nenguva. Uyewo musakanganwa kufollow our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV, uko kwatinokanda mamwe mastories pamwe chete nemamwe maupdates. So muri yeZimbabwe ndauya nenyaya mbiri, nyaya 2 dzandinadzo. Mazuva ano ndingoita kufamba nadzo dziri 2 kuitira kuti musarambe muchingoti mukaenda modzoka. Panyaya mbiri idzi, nyaya yekutanga inyaya yekwazvimba yakaitika kwazvimba. Mumwe murume ane 45 years akabata chembere chibharo, uye imwe ndiye mukomana ari kutenderera mumastreets esocial media akabata dhongi chibharo rikafenda. Imagine kubata dhongi chibharo rofenda. So nyaya yedu yekutanga yakamira yakadai: women 60 raped 7 times in one night by neighbor. Amai vane 60 years kana kuti gogo vane 60 years vakarepwa kanosvika iko ka7 muusiku umwe chete. Zvakangooma hazvo. So nyaya yedu yakamira yakadai so: a 60-year-old woman was raped 7 times in one night by her neighbor in Samabai under Zvimba district. Neighbor kunze kwekuti atoprotector neighbor yake ndiye akutonoirepa, akutonoibata chibharo. Murume anonzi Kirimasiyo Zulu ane 45 years dzekuberekwa, anonzi iye akaproposa gogo ava vane 60 years, akati gogo ini ndokudai, asi zvisinei mai ava kana kuti gogo vekurepwa 7 times ava vakati aiwa hazviite, you are my neighbor, hazvingaite kuti tidanane. But this man anonzi Zulu one day akamuka pakati peusiku ndokuenda pamba panogara gogo vaya, mumba mavainge vakarara nenguva dza 1 am. Apo akasvikononoka achiti ndivhurei dhoo ndipinde, asi gogo ava vakaramba kuvhura dhoo. Zvisinei murume uyu akapinda mumba umu zvechisimba ndokutanga kumanikidza kurara nagogo, asi gogo vaiinsista vachiti aiwa hazviiti kuti tirare. Murume uyu akazozvimanikidzira akabvisa gogo vaya nhumbi dzese, vakasara vari musvo ndokuvabata chibharo. Panguva yakavabata chibharo kubva kuma 1 am akazovasiya na 3 am, zvichireva izvo kuti panguva yakavarepa pa 2 hours idzi akavabata chibharo kanosvika iko ka7, zvichireva kuti akavabata chibharo 7 times. Muri yeZimbabwe kune vamwe vanhu vane moyo yakaoma, handifunge kuti vanomboisawo pfungwa mumusoro mavo dzekufunga kuti zvinhu zvandoda kuita izvi mangwana ndinozotsvagwa nemapurisa, zvozondiomera ndozokandwa mujeri. So pa 7 times akabata gogo ava chibharo aive asina kana protection yekuprotecta paaivabata chibharo, aingoita zvakadaro. So murume uyu apedza kuita mabasa ake akadzokera kumba kwake. So gogo ava vakatsvaga munhu ari pedyo navo ndokuenda kumapurisa kunomang'ara. Ndokusungwa kwakaitwa murume uyu. Gogo ndokutorwa ndokuendeswa kumbuya Salim Gabe Family Support Care Medical Assistance kuti vanoonekwa kuti havana here chirwere chavakatapurirwa nemukomana uyu kana kuti nemurume uyu ane 45 years dzekuberekwa anonzi iye Zulu. And the story number 2 ingori fani. Handifunge kuti kune vanhu vanotoexista vangaite zvinhu zvakadaro. Tine murume uyu wechidiki akasvika iye pakubata dhongi chibharo. Murume uyu abata dhongi chibharo kudaro, dhongi rakasvika iro pakufenda nezvarainge raitwa nemurume uyu. Imagine nhengo yemunhu nenhengo yedhongi dzitori nedifferent dzakasiyana. Dhongi rine nhengo hombe asi munhu ane nhengo diki, asi munhu wenhengo diki akarara nedhongi rikasvika iro pakufenda. Kana dhongi racho rikazobatwa nerimwe dhongi raakutofazve. So murume uyu ane kavhidhio kandoda kukuratidzai, ndiye murume akabata dhongi chibharo, dhongi rikasvika iro pakufenda, zvakaita kuti azotorwa aendeswe kumapurisa. Besides kuti dhongi rakafenda, imhosva kuonekwa uchiita bonde nemhuka, zvinhu zvinosungisa zvisingabvumirwe pamutemo. So murume uyu anga abatwawo nehosha, anga abatwawo nemafeelings, akati aiwa rege ndipedzere shungu dzangu kudhongi. Zvisinei dhongi rakasvika iro
pakufenda. Murume akazosvika pakutorwa pakuendeswa kumapurisa kuti anotongwa mhosva yake. Tisingazozive kuti nyaya yacho iri papi sofa, asi ndo nyaya yakaitika. So muri Zimbabwe ndakukusiyai muchiona mukomana wekurepa Dongi video racho achitsanangura nyaya yake yakaitika. Uyewo muchipedza kuona video ndinokumbira kuti mungoenda mu comment section munotaura zvamunofunga about nyaya mbiri dzandakupai idzi. Ngatisakanganwe kusubscribe, kulike nekushare. Ngatisanganei mu video rinotera. Unobva kupi? Hai, mari dongira. Oh, wakaitei. Kubata dongi chibharo. Oh, waita zvokuita sei? Ita toni. Ah, zvishoma ndozoaita. Saka rakatofenda uchidaro zo. Rawa rega, rikadi. Kuti risimuke, rikasimuka. Oh, unore